Panguva ino panoonekwa kunzi ma-elections ekuinisiza anodismissiwa. Vanhu vaya vachipresa VP Constantino Chiwenga achiti aiwa ndi acting president panguva ino vasingatolereti zina basa. Ndisati ndapinda mashoko anomuda chitogwa panapa nako mune kuzwa sema-outcome aiwa kana kuti ma-results ema-elections akaitwa nezuro ekuinisiza. Nobva subscribe like out on the bell. Ndisati ndapinda ma-results vandanga posta this post yapuri kuona vachiti according to cause of unity after the vice president Constantino Chiwenga received fraudulent results from primary elections, General, a no-nonsense man, ordered those results to be nullified. Commissariat was given an order to repeat within 2 days, although Commissariat wanted it postponed to a later date. One of this another post ZANU members in Nsiza have spoken, choosing an ordinary simple man to represent them in parliament, a man from deep rural areas. This is Delani Moyo, the winner. He campaigned with nothing, but his foot while his opponents Rigananda was splashing. In the end, people were the judges. This guy Delani Moyo ndiye akwanisa kukunda maposi eko Nsiza akaonekwa kunze aiwa the previous ones anga nama irregularities aiwa ari fraudulent panga pane mechanism akaitiwa kuti vakomana vaiva vachisekiwa mapositions, but now kuonekwa kunze Delani Moyo ndiye akwanisa kukunda musarudzo idzi. Mbudzi dzemafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.